Ndinotanga kuchikirenga manje. Ndakanzwa chakurema changa chabata type yefish. Imagine mabatwa mabhesi, mabrimo, miramba nebakayawo. Bakayawo inenge yakaoma. Saka iwe ndikunyema. Amene mweficha ndisina kuzwa kuti iyi type ipi. Banga rangu ndakanosvika pena mukaro mwashumba kuti chubwi. Chubwi. Gozi mune mate izvozvo. Mune mate. Ndakabva kuti chubwi. Shumbe kafa yastika ina ku yazaro mabreak event stick yangu kuti yastika kana roso. Zvane mudhara kuda banga rangu apa ri mukano wemeshuga. Ndakaiwa mudhara ndokupa iwo 1 muramba gozi ndakanda bata muramba wakareba 100 meters. Ndokupa muramba. Makadi muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvakare pachannel yenyu ye263 times. Tinoziva kumashure uko makamboona tichitaura namukoma kapfupi, tikaendazve tikanotaura namukoma karaba. Aiwaka tati nhasi uno ndikatisvike tione mukoma apiri vanova ivo vakatanga kuita zvemadhirama vakagurumawo ana mukoma amaraba nekushanda zvakare namukoma akapfupi. Mukoma apiri nokuchingamidza paprogramu Zimbabwe makadi henyu apiri wauya tawewe unongoniziva nekuseka kwangu ndoita kwewe ndotenda. Mukoma apiri mungatanga nekutaura kuti anombonzi apiri ndiani uye makatanga sei zvemadhirama? Ndakatanga kuchikoro. Apiri ndini ndonzi Jeffrey Chokudza ndobva pawedza. Ndakatanga kuchikoro. Ndakatanga kuchikoro pakari rimwe gurupu raibva kuchitunudza zvekuma 90s. Saka zvavakaita pachikoro zvakandinakidza. Ndakapinda mudhirama iroro ndakaitwa zvekuchemera rovhara kuti ndiwane kuona dhirama iroro. Because ndaida kuona kuti zvirikufambiswa sei mahighlights avakaita akandinakidza sinei. Saka ndazvifarira. Ndopanda kutanga kufarira mutambo wedhirama. Ndaimbotamba bhora pachikoro but ndakazosiya nenyaya yekuti bhora manje unozokumbura manje. Azvinoti dhirama riri right. Azvinopindawo mudhirama. Ndatanga 1980. 1991 tanga dhirama. Okay, mukoma apiri pamadhirama amakaita munogona kungomataura muchidimba munoti aya akanyaita mukurumbira akanyanya kufarirwa nevanhu zvakanyanya madhirama amakaita? Ndikutaura pamahando ingakwanise kuziva izvi kuti akawanda. Ndingangoti ndakatanga kuda paTV kunawo Ruzi Magariro ndorokutanga zvaida kushinga 500 yangu ndoida. Phobia zviri mudzimba nema mamwe acho ndatovakangano totozokuno pandozomboona kudhirama iri kuti mazhinji akaita mbiri zvanyanyota mbiri kuti tizikane straight kuti Magariro nokuda paTV. Ndoziva pahistory yenyu makukwanisa kuti muchishandawo navakapfupi navamarabha. Ungambori here kutaura kumhuri yeZimbabwe kuti amakaita futi mina vakapfupi nemarabha madhirama? Ndakaita nakapfupi Magariro ndakaita tanga kuita napaTV yakawanda uratengo Tom Street mamwe acho alichaziwa. Marabha takaita akawanda kupwasha mukuru tikaita mbambande kuzoita macho ndakati patokangano zvino zvatengoita tiwese mamwe wacho ndatokangana nemashort clip atiri kuita mazuva ndafuna akawanda takaita mashort yatiri kuita kozita takashutawo namashoita sitabuda tichabuda kozikane time rarisa my mind kuti kubuda ironga kubuda patikazobva chii chaita kuti vanasara chii chakaitika? Chakaita kuti matangira kaita shooting yacho
haifanira kutanga kusini. Saka takanzi taakukemba vanhu vanga vasingazivi kuti tiyoita kemba ndopakatangira nyaya. Patakapedza kushuta takazoita kembi nazvo tazomira matanga tingoita sezvipiri sezvichiita takatanga zvakuti takapedza futi tasitadza kuvuka tadza kuwirirana futi ungani kugaita nabutterfly DJ Butterfly. Saka maybe ndo zvakaita kuti zvisabude ndo waipromota that project. Vamwe vanotiwo zvemadhirama zvina mari muzimbabwe zvii zvamakaitwa muupenyu zvokuti munoti madhirama akanditso apa madhirama ane mari yakanyanya angofanana nemusic mitambo yesinoita. Dhirama ne mari isu ndakandisimudza zviriwo pandiri panapa ndakawana kuimba idhirama iyi. Saka zvinhu zvandinokoshesa kuti zii kunyazoona kuti ngoti izvi zvinhu zvakudhura nekuti mazvinoti upinde mustudio urekode kuti hai makamera mazvina rudiwa nekuda mari. Saka zvinhu zvekutongojoina nevamwe vanenge vane mutunhu wavo asi uchizviitirako zvinhu zvenyu mega muri group zvinenge zvine mari. Otherwise kuti tongoshuta nawo tongopiwa manzungu itoto obva watongoti nya iwo ndonenge kubenefit ndozvinoitika. anzwa kuti imimi muri kushanda namukoma marabha mamwe madhirama amakuita izvozvo ava akange vasinganzwi zvakanaka zvakakuafektai zvakadii uye rubatsiro rwaro rwakamira sei? Zvakatiafekta pakanyanya uzikane kunhu kwatiri finishenza kunzwa marabha ari kubvisa last time takaenda last game na December takaenda kuMozambique takaenda trip kana mushumi atadza kuita nekuti yanga akuita saka takazokwanisa kuzoita ndega zvakati tidzokosa notenda Mwari kuti takakwanisa kudzoka naye naye but zvanga zvakaoma zvokuti ndinofunga kuti ndikunoita tiritu kuzopedzisira kutongokuti hapana kutamba ngenimire mire semunhu wadu but zvinhu zvakaoma so zvinhu zvinenge zvisina kutarisira asi tikarisa manje zvinhu zvatofanira kuita ikoko unenge wakuchinja manje wakuita zvako izvozvo. Saka zvanga zvakandionera stile saka kurwara kwamarabha kwandiafekta kana nhasi zvokuti kuti ukwanise kuenda naye kana touring hamukwanise kuenda kutouring naye anoida kuti akuda kufanira kugara ari pamba achionekwa naiwa chikafu kuti uende naye tongokwanisa kuenda naye padhuze dhuze tingosvika kuti majuspefo kugara pasi chitopedzeni basi. Saka zvireva kuti izvezvi havasati vanyatsosimba simba asi kuri kafa zviratidza kuti pamberi apo tonge takuti tinatsoshanda zvakanaka tonaka nekuti ari kuimprova okay. Patakambotaurawo navakapfupi painge pachirwara vamarabha vakati ivo marabha aisi hama yawe kuti vangabva vatonyanya kuti vanga vabhurema semunhu wakamboshanda navo kuti vachiona kuti vakamira sei ungada kuti kudii nazvo izvozvo uye mukanyatsopa here rubatsiro rwamungataura rubatsiro rwamunganyatsopa vamarabha nguva yavo yavanga vachisinganzwi zvakanaka? Ndingangoti inini namarabha saka saidi kwangu ndomutora semukana wangu and at the same time tinoshanda tese rubatsiro nakamupurambura naimupa ndaikwanisa kundomuonawo tinomuona zvinhu zvakamira sei panjira here aita sei nekuti ini sinowo chinhu chandini nazvo saka madays ndaikwanisa kushedza kuya kuno andodya niwongodya zvakanibatsira nazvo asi zvakatova kapfupi kuti ukama hazvive munhu wese muno muzimbabwe ihama yake mumwe hama yemunhu woziviwa hapana paunokwanisa kuita handu semaartist murume
wakufanira kutaura because kana uri artist kana munhu uchishanda nemumwe wako akamboshanda mese kana kuti muchishanda itoda mari because akaita problem anokubatsira kuita kuti anzi handizama zvinokutaurika mwoyo wemunhu unosiyana zvinotosiyana pakutaura maybe pamwe angakadhakwa but asiya zvinenge zvakadhakwa futi aona wangu wakapaiza womufana wenyu kuti vakapfuka patakataura navamarabha vairatidza kubatikana zvikurusa achiti chinhu chakanyanya kuvadonhedza munyaya dzemadhirama idzi ngeri nyaya yekufarisa zvakapfurikidza uye nezvimwe tinangoti zvevakadzi izvi. Imimi semunhu aishanda navo ndikuona makasimba muripo ngoma api makange makakwanisa kuzvidzora uye kunge muri pamuri apa nhasi sei kukwanisa kukunda miedzo yakadaro sei? chinoitika ndingati ndakarongwa ndashandisa kuchenjerwa asi mwari anongoiwa kuti anongokunzvengesawo zvinhu zvinhu zvakaipa anonokunzvengesa wakawarairwa kuti apa ndaikondokunyora kufarisa kunowanika tese tese tinofara but pane mafariro acho iye anongonokuti akufara akafara toziva but akafara wachikushanda akafupisteri demasho zavo nemabendi okokanyofara kuti unowanika muraife kufara unowanika zvinorwadza mashowe but semurume inofanira kunge kuti uzvinoitema aurikafa because handiwo pavanzi mapiritsi ake afanira kungotedzera nekuti kanazima time yakatongotenera kuita kuti iwo time iyoyo unenge usiku uri kudhakwa mamwe hadi kudhakwa futi mapiritsi acho saka zvinogona kuita sei zvinongoafita futi saka mimi sawira mukuru samukoma wamukoma marabha uye munhu wamunoshanda naye toziva kuti panga pamboita dambudziko rekuti vainge vasiya mapiritsi muri kuzama here kuvaudzawo nekuvaonesa kuti utano hwakakosha uye vanofanira kuva vachiteedzera zvavakaudzwa nanachiremba? anguva zvimutaurira zvakaita paito but iye akuratidza kuti ati wangu handire cheta futi uzi mukomana wangu vanga vakunyanya kudaidaisa saka unoona kusvikangana vaimwa doro rakaita sei? mukomana munhu hanguziva kana kuti celebrity wakasvika pamafaro vanogona kuti chakati doro rakati imwe doro rakati unongotora chikuita sei ichirondo zvanga zvakupedza akuita saka ngowanika ipapa nzvimbo saka ndozvakanyanya kuita sei muvhiringidzi ndozvakanyanya kumuvhiringidza kuti musvika pakudaro plus unoziva kuti pakakwara mukomana akambokwara tibochinoa pakatanga dambudziko iroro matemwa chidhina kwara tebochinoa saka ane problem yekuti anogona akatemwa nechidhina nani chachanyatsoitika chaitika tandoenda kumasales chinoa tinoshandira imwe titengesa madhiski tasvika panyabhira paipai saka vakapinda dzimwe boys dzezvikuru two vakomana yangu vadhakwa saka kwakatanga kutora nyaya dzavo dzeculture yezvikuru marabha ndobva atanga kutopindura fanira papamwari wafana apo watanga kutonetsana wakapinda gure chichichichi vakunetsana nde saka pawaiburuka panonzi pabeta break neutautivakuita kupinda muno wakanoburuka mukana hwani wacho ndiyakasvika wampa pamarabha usanga fani
vaibva ngatimanyiseichi mafana andinwa iye ndo vatanga kuburuka mukondo atinopusa rodhi achibonozitira saindakamusira ndamira naye papenishoni ndotofunga mwashato ndiri niko vanandasa nemapurisa vaaisotovamukombi vafanira vana ngati ndekanaipamapakenyatwa zvisvikapakenyatwa azopiwa mbedha zvekumatsireni makuedzi anomusiya saka right now manje andifugara tonesauti saka ngoti zvatanga zofana tomukwiza sauti sauti ndokuita zvine pawa unoanoita makatononoka okay mkoma ungangotaura matambudziko muri kusangana nawo drama uye zvamakukumbirawo kana kuino vanenge vachikubatsira ngezi ungati mungangodawo kubatsirwa ubatsiro hwemukuru ratingangoda kana kuti ratingangoda kuti izvinozi tikwanise kuwana makamera anotora mavhidhio kuti mapleza zvinoita kuti inini zvangu pandakazvinoita ndoni ngati kune tuma uba saka kuti upinde mustudio zvakudana samara yokunakai saka munhu unochengeta chipo mandokuti pili wapera ati haiperi ati today and yesterday and tomorrow life ati haiperi saka ndoda muzandamu finance kana nemakamera vanaona nokutaka kutora tora kana channel yedu zvinoneka sense uchikonoku matisitari marabhana kukuwarikewo akatara naye inowatishuta idambudziko nderekuti kushandisa kumbirawo ipapa kuti kunyararewo hakusi kuti taperera wanjakasiya tatapera tina mari yekuti tikufadzei hatina tinoziva kune vamwewo vangava vaimbi vangava vamwe vanoita madhirama vakapromota kana mukoma achivhaya vamwe vaitoita zvekutokumbira chaizvo kuti nini hamundizive ndakange ndichiimba kubva makare kare ndakanga ndichiekta kubva makare kare mungada kuti kudii nazvo zvinhu zvakadaro uye mimiwo sei musina kunge makakumbirawo kuti sezvo mutichiziva kuti mukoma apiri makatanga kudhara kunge muchiekta uye vakatopuwa kudhara asina tinambonzwawo muchitaura kuna vachivhayo kuti ndodowo mota kana ndodowo apa sei musina kudaro ndakatofunga katomutemba panozoapinda vamwana kunozopinda ndikutoida makaisa kupedze kuti muchitoda mota ndashandisa Facebook navachivhayo hapana achavati vakapindura siko kuwana ukaitawo vakapindura ngada kuti kudini nazvo makamboshandawo mimi muchite kubva pamakafundira pana chati chapindura kudai ndinofara kuti ndo ndakatoenda ndakatoona akwaya akapo inini ndakuzvifanira vaida vakaramba nemuri wachipana testi mapkamini sotichemerawo tinodzidawo asi handozvitenda nezvore anyange kuona kushaya haisi problem because chinhu chimwe chikuitika ndechekuti inguva kumunenge isati yakwana chete asi ndambonzwa kutaura kuti mune dambudziko reequipment makamera nezvimwewo zvinenge muchishandisa kunge muchiita basa renu sei makazoenda kuna vachivhayo muchinokumbira moto kunze wokumbira makamera ekuti vashandisa
manzile parupamu since papo hatisa kupuwa kudiswa kuwa kutry saka dambudziko naro zvichiwa makamera zvichiwa zvodambudziko razimota inodiwa futi point A point B because drama rikuitwa pazvimwe unoita kunogwepo kuzopedza unotonati avhiwe green vilbo tikudi yochi skiti pane pasina chifuti chekufambisa saka mota inogara itodi saka makakati makakumbira kuna vachigari inogona kunyatsokuendera izvozvo pano payoutube pachannel yedu ye260 times kana vachivhara zvinobva zvangosvika direct kuti shuwa dambudziko kukudawo mota vamwe vakarisivhwa vana mukoma nevamwe vamunongoziva asi mimi dambudziko renyu hatisati ranzwa ya ndinokumbira taurai mababa guru ndokumbirawo mota ndanzwa ndofamba netsoka kutonzi state father one ukazi kushaina unoziva vanhu vanongoshaina vanongotora zvavanoda semunhu unozikanwa tembiri saka vanongoti uyu afu wakaiwana mota unopedzera kutogumbuka but haufanira kugumbuka mafanzi unotozira kusekera kuti zviperi saka siuina kumbiro kumota madzibaba tenda semunhu wemakomedi mukoma ake anything chamunoda kungoita chingori chekuti mazimbabweans asarai nacho any comedy yamuda kungoita right now alright unoziva nezviro zvakaitika maningi chii chakaitika mukoma nezvona asina kana hupfu kana chira soti kana mamune masamba chirimba mangu ndakabva ndangotora chitauro changu chemushina anochiziva chekukurenga cheche ndakuenda padhemu ndipasera ndabva ndati chitauro changu chemushina apana ndakanyarara chanchifenda chanchini chakabva chati kochokocho kupinda mvura ndatanga kuchikirenga manje ndakanzwa chakurema changa chabata type yefish imagine mabatwa mabhesi mabrimo miramba nebaka yawo baka yawo inenge yakaoma saka iwe ndikunyemba amening mefish andisina kuziva kuti ndeipi type ipi iyoyo ndabatanga kurenga unoziva ndichitora hoi dzangu chikanda musaga ndiri bhizi kudaro ndakanzwa mahongi naishumba kumashure kwangu ndakashumba ndakaona yashumba yakashama gauna aiso 100% empowerment baba chida kuuya kuzondidya ndamwana ramwe murume anga ari kumhiri kwedhemo ndati onai mukuru shumba ida kundi ataka akabva ndikandira baka atabva ndati gama zvemufilimi shumba ichida ichiuya kudaro mva ichiti banga rangu ndakanosvika kupinda mukana wemashumba kuti chubwi chubwi bozi mune mate izvozvo mune mate ndakabva kuti chubwi shumba yakabva yastika haina yazarawo mabreke yanguita yastika yakadaro so zvane mudhara ndikuda banga rangu apa ri mukana wemeshumba ndaraiwa mudhara ndokupaiwo 1 muramba bozi ndakandabata muramba wakareba 100 meters ndokupai muramba wakareba 100 meters ndakanzi aiwa ndikuda banga rangu ndakabva ndaenda kushumba shumba ndakaenda apadi chiwindi chinourayisa paida fate ndakabva ndine fate manje pandasvikabva ndati ruoko rwangu mukana meshumba pandati kodom vandabata banga vandaridzura banga rei ndotema ndapepuka ndazopepuka kuma4 ndauzorara futi aihope mhuri yezimbabwe ndingakufadzewo nezva ndokunga vazibwira kubva kuna mukoma piri mhuri yezimbabwe vataura matangira vakaita kushanda vakataura zvakasiyana-siyana nezvebasa ravo tabva tasvika kumagumo echirongwa chedu ngatisangane zvakare papurogiramu inotevera.